Vai iwe. Akomana. Vai. Unonga ari mwari pafoni. Ari mukati. Uri rudu mwanao. Uri rudu mazivana. Torapo bacon yo ubike yana irine ya mazobaro B. Bacon madzimai. Imi amuzi chakakodze nguro chimbozwai. Makazotanga ngiro ya bacon nanona matai. Muchasiwa nezvinonaka wemi. Zvakaoma zvo. Tikandimbofonera chiremba. Mbate. Madzibaba. Aiwa tinofara. Nditori na madzibaba Robi panapa ndani chitorawa kuti tinotenda ngirosi. Zvamakaprofita zviya pagwanza kuti mwana unobuda nemaflying colors wakapase zvekuti. Aiwa tinotenda ndichaya ndotenda pasowe. Ndiri nimbune. Honde. Munongombatira muna matu mazwana ari kuteka urudu. Honde ayo maita baba. Ndikuakwidze ndege mashanga. Chandakagarire pasowe chiyachiya. Ngechekuti ono madzoba akapinda ayaya madzoba Gideon ayaya madzibaba ayaya achukwa izana mukadzi ndo andakagarira madzoba Gideon akaheduka enda heduka ndotaura chukwa apa china mweya paya unoshaika nego muchangobva kufona kutenda izvo kuti mwana wakauya ndarowa poko iyi unondibata here wakazoba ndakasinga chizimu ndabatwa nemweya usindarye poko ndisandamboziva Christmas ndakaripambadza doro chairo ndakaripambadza nezvimwe zvisingatauriki ndakazviita china mweya kana kubatwa pamwe nawe upombwe yamadzibaba yawana anapombwe imhombwe mwana izvo wakabudai masabject matatu kudai kutoti wakaprofita kuti 8 paya apana mweya achina mweya aba mweya wakatoenda kare wakatama ngirozi wane ngonono achina ngoni bauya vakuzviwana wane ngonono sikio pana Svikai. Madzimai vai. Svikai. Mai vai. Svikai. Mgichiwe mgare pasi chigichiremba chiremba changu chematano kuya mgara pamadzibaba. Mgara yapo. Hapana zvamunotaura apa. Komunoita seko maimi? Ndaita sezve madzibaba. Aiwa. Ndanzoka zvose zvamataura. Ndazvinzwa. Modaikita sei? Uchinjikana kana nonyepa. Ndiri kutaura mwana wapa next door apo wakatsvemudza. Anonzi vai here mwana pa next door. Taura icho kwadi kuti mwana akafoira mubatsirike. Handiti ndimi makaprofita pagwanza paya muchitaura kuti mwana wangu unopasa. Zvino watowa nduru shushu neurudu. Aiwa ndaona kuri kuenda nyama ivai. Solution yavapo. Wewe zvondurera career yangu izvi. Zvino career yenyu ndio inofa. So rinopara. Rinopara. Saka izvi zvatakuita mwana ngaende kuchikoro. Anditi madzibaba. Iwe kuchechi. Ndikapa testimony kuchechi. Vanoona mwana wangu achienda kuchikoro monda zviti. Aiwa ka. Ndine solution izvozvo. Solution ye. Iwe. Matatu kudai. Matatu ayayo anotoenda nawo kuchikoro. Kune chikoro chiri kuHighfields. Chonzi Misi Christian College. Wazvinzwa? Mwana wako ane matatu ya. Masi ari matatu. Anoenda form 5. Onyorera mamwe essay. Zvisina kana anoziva kuti ari kunyorera anoziva njani? Obridger. Ni mari dzacho handinango. Mahara. Free. Mwana wangu ndikamuendesa uko. Odzidza paMisi Christian College. Form 5. Nemasi matatu ya. Masubject ari kubridger urupi wa mahara. Zvapera. Ina kandatoya kapanapa ndikati since mwana akapasa ndikati tinoti makorokoto izvozvo. Because akabuda nema A5 zvichikwira pa O level. Ari kubhadharwa complete uniform. Ari kutengerwa ipapo. Makazvizwe madzibaba munodhwa kunyepa. Makazvizwepi? Tinososa information. Akauya kusoko. Kwakumwe school wacho. Kwakumushandira. Chiremba chematari. Ndamushandira Bangala. Achibva information isebvu. Hala Bangala madzibaba. Zvakajeka izvo. Saka ndozvanandaya nazvo but haina kufara. Aiwa, izvo. Imi ndichaseva career yenyu. Zvatakuita ini mosevawo career yangu. Anditika 50. Hapana nozo. Aiwa hakana. Alright. Saka mimi chiuya ne testimony yenyu. Zitis. Izvo zvipana maini ari pamba mhira. Haana tobuda nechiro. Ngauye nzvimbo iriko. Kukirishe. Ikoko anotongodzokora form yake, form 4 yake. Zvakanaka. Ihala Bangala. Asi ndotamba nechokwadi. Aiwa. Zvakanaka. Alright. Ihala Bangala. Ndakwenda. Imi mama kagara muchadzo kuno kuti munhu uri kuya. Ndakatongozvitarisa. Aiwa madzibaba kani. Ndikandozvirovera zvangu poko yangu. Ndipo wakandongo uyu. Indai yaiti mwedzi. Wakomana. Toto ikacha mazviona. Aiwa.